Notirereka ndikudze zvinhu zvenyasha hakuna munhu anofanira kuzobatirira mumwe munhu aita sekunga akazviwana neefoti yake. Kunamata, it's by the grace of God, his love. Kutoti ndimire pano ndiparidze kudai hakusi kururama kwangu, kururama kwake iye akandisandza. Simple. Nauye kunamata Mwari mu New Testament, it's by grace. Saka Jesu paakapinda mutemberi akaona vanhu vaichinja mari, rega ndikudze mari yakanaka, mari tinoida, but inotoda dzidziso yakakwana kuti irege kuenda out of hand pazvinhu zvaMwari. Nokuti inogona kusvika palevel yekuti inenge yaamari kudarika Mwari muimba yaMwari. Jesu paakakudubura matebhuru paitova nemari, haana kuti mari unzai tivakise chechi. Anga aziva motive yemari kuti inenge yaakutora donzvo rekunamata kwacho. Saka naishe kana mari imakuirasa imakambonziuya ine mutero wopatemberi mukatoita miracle mani kufishu mukauya mukavapa koimba ivengerei. There was a revelation about it. Personal revelation. Hakuna chinoita kuti munhu anokura kusvika palevel kuti zvimwe zvacho hachaita kuudzwa mahari mune zvinotaura uye mane kuziva. Ndokuvabereki vanozvifarira mwana akasvika pakukura zvokuti zvimwe zvacho hauchamuudza ega aakuziva kuti zvakanaka izvi zvinoitwa izvi. Tine vanoudzwa kugoita vanozviziva vega kuti it's my duty to serve the Lord and do something in the house of the Lord. Mwari chaiya kuna kunomitira kukodika simuzi minamato yako nezvipo zvako zvasvika zvipo hazviende kudenga. Chinoenda kudenga munamato unoenda direct. Zvipo ipo kune vanoshaya asi Mwari vanorecognize kusvika kwezvese. Zviri kuenda zvakadai nezvinoenda zvakadai zvinosvikirana. So pese paunofunga kuitira Mwari uchatoitira ari munhu. Ende ndakati practice inotangira pamuzvimbo zviitira imweni. Usapane pauticha givinga utozoona kuti vanhu vachada kutichwa kuzvipa ofuzi inono vakazvimako. Ukaona adya banana hwara haichi mafaniso mari yako. Ine vanokuratidza kumafruits medication especially koko tairwarira tokatiri generation yemazenezi. Ukaona vanhu vakoko pakamirwa dzini ndaravasina mafaniso. That was version to my refreshment to my blessing. It's voiceless. It was not attack from the devil, but Mwari vazviita nechikonzero, but vanhu vachiona uye nekusaziva kuti ndiMwari vanogona kufungidzira kuti i-punishment or i-attack mulife yaJohn. There are things zvakadaro muupenyu zvekuti God is on your side, God is still with you, but there is a pain you are passing through. Kune marwadzo, kune chinhu chekuti haugone kutaura, you become speechless. Hauna simba, unopera simba ukachifunga, chinokurwadza. But I want to show you this. There are times zekuti pane dzimwe nyaya dzinorwadza zekuti society ikakuona inoona kukujajetera zvainotaura, but God is still on your side. Baba ava ndavapa $5. Bible roti aropafadzwa zvakanyanya ndiye apa kudarika agamuchira. Kare zvaindinetsa kunzwisisa kuti zvinorevei. Ndikazojekerwa mweya mutsvene andidzidzisa kuti zvaitika izvi zvekuti uyu atambidzwa $5 iropafadzo yake, but ine limitation. Haatenge zve$20 kana akafara zvakadii anotenga zve5. But ini ndokuti ndapa nekuda Mwari. Mwari haasi limited. So uyu anoenda ne5, ini ndinoenda nenyasha dzinodarika 5. Kugona kwaMwari ndokwakurarama pamusoro peupenyu hwangu. Pusha he was epileptic. Zvainzi zvikambata zvaimuisira mumoto, zvikambata zvaimuisira mumvura. So vari kupa complain kuna Jesu kuti I came with him, ndakauya naye kuvadzidzi venyu vakamutadza. Ndoda kuti ndibvise mindset yekucomplaina. Tipanane a mindset yekugona kuona zvakanaka
in the midst of trouble. I know it's tough, it's hard. When things are hard, you are designed to go on how hard things are. But the other side, situation is hard. Baba vari kucomplaina kuti zvikambata zvinomuisira mumoto, zvikambata zvinomuisira mumvura. Chimwe chinhu chavaifanira kungotenda, despite these challenges, the boy was still standing. Nokuti zvaimubata zvomukanda mumoto zvaida kuti atsve, aparare. Zvaimubata zvomukanda mumvura zvaida kuti anyure. Zvese zvaingoda kuti afe. Chirwere chakatoya pauri mudikani ndichiparidza kudai, hachina kuuya kuzotandara newe, chaitova neassignment from the pit of hell to kill you. Poverty yakataka upenyu hwako ine assignment to destroy you. But why are you still standing today? That's the reason I don't tione sane. A mindset I don't tione sane. There is more zvetinogona kutenda nazo Mwari in the midst of trouble. Baba izvozvi tinotoita handisakambonzwa dhimoni richiti munhu haende kudenga ndinaye haipinde. Padakambozvinzwawo kukura kweso. Wakambonzwa ere munhu achimanifesta dhimoni rinoti kudenga haendi? Satan is not worried about heaven. Asi madhimoni andinonzwa ndonzwa achiti haarorwe, haachate, haadhiraivhe, imba yacho haigare. Inde Satan ari vari dzine zvipanako. He knows making heaven haisisiri effort yako, is already done at Calvary. It's a choice, a simple choice. Accepting Jesus as Lord and Savior. And guess what? Ukatoenda kudenga unakukunda Satan. Satan anokundwa pano. Nokuti iye ikoko haasi kuzouya kuma results. Can I talk to somebody? Making heaven is achievement. Because just going back to your destination. Achievement is to defeat him here. Why? Because assignment wakaipiwa pano. Man was put on earth to have dominion. Kureva kuti if the devil defeats you here and you make heaven, you can still celebrate. Because your battlefield is here. This physical world is a punishment, is assignment. And we must operate it under the open heaven. So wakaipa ari kuya nema temptations, but ari kutanga atesta knowledge inechekuita ne-identity. Because the strength kana kuti confidence dzako dzakangogara pa-knowledge ye-identity. Handiziva kutaura naye mangwanana masikati nhasi, but chandoda kuti uzive ndechekuti challenge haigone kukuparidzira. Nyangwe challenge ichitaura, nhamo inotaura, matambudziko anotaura, urwere hunotaura. But chandoda kuti unzwe chinorevesa mukati meupenyu hwako ishoko raMwari pamusoro peupenyu hwako. Matambudziko ane rimwe vhangeri raanotaura mukati meupenyu hwako, zvekuti at the end unopedzisira wakuzvipa a wrong identity inoopena a door for the devil to attack you. I am wonderfully and fearfully made. Ndo zvinoreva shoko raMwari. Whatever zvichaitika against me, whatever zvichasimuka against my family, against my life, but one thing I know, I am the righteousness of God through Christ Jesus. Mashoko dzimwe nguva anogona kurema kana uri mune imwe situation kuti ndiri kurura I'm the righteousness of God through Christ Jesus. Nekuda kwekuti wakaipa unenge uchizevezera nekuda kwesituation nekuraramiro kako kuti uri kureva nhema handizvo. Because hatizabvira tadzidziswa kana kuudzwa kuti sometimes you need also to do things unto the Lord. Pane imwe blessing inouya nokuti une zvauri kuitira Mwari, unosangana nezvimwe zvakanaka Mwari zvaakadesigna for your life. Namani haumbofa wakataura naprofeti kusvika wagona kuremekedza kutaura kwemusikana webasa. Malevels anodhimanda maturity. Kana wakugona apa waimprova toenda panext stage. Kana wakugona kuita zvidiki Mwari anokutrasta nezvakakura. Nzvimbo yawaienda iri right, but problem haana kunge watora munhu waingotora zvinhu. Saka munhu wandotaura nezvaye ndiKristu. Kana wauya munhu sangana naye. Kana wamutora muupenyu hwako zvideredze iye asimudzirwe.
zvaataura uite, usangane neansa yechinhu chaunochemera. Unoshamisa Mwari, zviratidzei. Vanenge vachakukwei no unoshamisa haunzwe. Why? Nokuti kune answer iri kuuya ne taking instruction, doing things. Iyo yako ndeyekuti I will cry unto the Lord and the Lord will show up. Iye Mwari ndokubva ati vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. So we must get knowledge. Wauya kuchechi, zoka une a valid point yekuti today I've learned this. Today ndaimprove zvakati, pane chakati chofanirwa kuitwa. Kwete kungoti it's now a tradition. Kuti ndokwedu ndokandopinda ichechi yedu. Amen. Handizive wandiri kutaura naye mangwanani ano, but when you reflect your life, uchaona kuti pane pawakatesta rufu mupoto and you survived. Zvichida you came across chirwere chauraya vazhinji chinenge COVID, HIV, TB, and God spared you. Muutano hwako mune rufu rurimo, but Mwari vakakuwanira nyasha, you can still survive. Grace of God. Why? Nokuti mupoto mune rufu. Mupoto mune rufu. Mupoto inonzi marriage. Mune rufu rurimo rwemadivorce nezvizhinji zvinoitika mazviri. Chachengeta yako ndiye Mwari. Father, we thank you for your mercy. We thank you for your grace. We thank you for your favor. We thank you for your hand of protection. Jene wakatendeka wenyasha Mwari wakarurama wamasimba ose. Takupai mbiri nekukuremekedzai Baba. Nokuti zvatakabata, kwatakaenda, zvatakataura, zvatakaita, zvaigona kuuraya upenyu hwedu. Zvaigona kutikuvadza. Zvaigona kutisiya tiri panzvimbo dzisingatsanangurike. Asi nekuda kwerudo rwenyu. Difference between a man and a husband. I'm sure ladies you know. Ladies, I'm sure you know. Sometimes you know the husband I'll start one actually, but men here reposa. And your prayer, I know you are looking for a husband inside that man. May God turn that man to become a real husband. I prophesy into your life. May God turn that man to be a real husband. And I'll show you a simple difference between the man and the husband. Jesus said, go and call your husband. She said, I have no husband. Why? Because Jesus is another dimension of a husband to the church. Why? Because he's the one ready to supply the woman with the waters. Amen. But the man at the house sent this woman to look for water. But there is a man who has water already. Oh, yeah. I'm sure somebody's hearing me. Jesus. So a man will always put demands, but a husband will always supply love, understanding, and everything. Yes, sir. Akavagamuchira zvakanaka, akaita a covenant, akaita sungano. Sungano iyo yakaziva kuti nyangwe masvingo achiwira pasi, but pano tine munhu wesungano asingafanirwa kuwira pasi. Nyangwe zvabata vari ku right or ku left, but pana ane sungano naJehovha anofanirwa kuprotectwa, anofanirwa kuchengetwa. So toda kunamata newe mudikani mangwanani ano. May the grace of the Lord protect you. May the blessing of the Lord keep you. May the blessing of the Lord be upon your family. May the blessing of the Lord save you. Nyangwe muropa mako mune chirwere chinonzi chinouraya, chinokanganisa, chinokuvadza. Nyangwe healing yako isati yamanifesta yabata pauri. But I pray that the grace to survive is upon your life. Just like the woman with the issue of blood. For 12 years she was bleeding, but she was still standing. For 12 years she was sick, but she was still around. You can imagine to breathe for a month, to bleed for a month. You can imagine to bleed for 12 hours. You can imagine to bleed for 12 months. You cannot survive, you actually die. But the woman of the issue of blood was a survivor. She was a survivor. Anga atakura a certain dimension of grace. No matter the sickness, yanga iri terrible, but she was a survivor. There was no need for Jesus to come. Whosoever is number, sister moon. The choice, aninani anotenda mari. Saka hakuna inonzi mbeu yekuraswa. Unozvirasa wega kana waraswa nevhangeri rembeu iyoyo.
The devil will never reverse basa rakaitwa pa Calvary. You rather raise false teachers. Kutotadza kunzwisisa kuti God loves you. Yeah. Siya zvakaipa. Muye kuna Mwari siya zvakaipa. Uyai kuna Mwari musiyiswe zvakaipa. Ukaona wasiya asata mauri hauna kusiya wambomira. Asana mbona munhu akabhuroka anoti achanwa doro. Anenge asina kusiya anenge asiyiwa. Une zvinhu zvaunoramba kuti hauite kana. Inyaya yekuti zvokuitisa pamwe hapana. Izvezvi God loves you. Icho chamboita kuti urarame waita prayer kutsanya. Wangomukawo zvako. Ndiye angodawo kuti tsanochovhai. Iwozvo dai Mwari akandida. Uda kudiwa kanganini. Do you know the gift your life it is so valuable kusvika palevel yekuti mweya uri kufema mahara. Ukarwara serious ukaendeswa paparinyatwa. Unoiswa pa oxygen. Kuita unge wangori pa carbon dioxide. Yeti wangori pa oxygen ye free. This statement iri kutora mari. Munhu anoiswa pa oxygen angambi ngari pai. Ayoga inzwo mushika. Tata musikira akaiswa pa oxygen. Asati ari pa panga ari pai. This statement iri kutora mari. Kuti vanotokuzivisa kuti kune ye free neinobhatariswa. Gift of life kurarama kwari kuita kufema kwari kuita isaini yekuti God loves you. Satana asakunyepere. Problem yako unofocus on pain. Ukangana kuziva the gain behind that. Jesu pamchinji. Better than almost that statement yekuti mabasa una mabasa ari kunetsa inoda kuenda deeper a little bit. Why? Because ndakavhura Sunday mewo ne Sunday ndikanzwa kuti kusimplants kwashiwa engineer. Saka unofanira kuti mabasa etype yangu anonetsa. It's be real. Why? Because izvo zvinokupa kuimprove. Wakaipa kuti blessed mabasa akunetsa aiwa etype yako hawanikwe. Because kune mabasa akutsvaga vanhu mukuru. Ndakatokanzi zviri sei haufanira kuti zvakaoma. Hausapasata umirire vanhu. Unofanira kuti ndakaomerwa. Why? Zvinokupa challenge improvement. Saka wakuzviita. It's unfortunate reality life. So what's the message tonight? Ndikuti all the time panguva dzese ngatirambei takamira muna Mwari, whether things are good or things are bad. Why? Because there are sometimes when things are good zvenge zvakanaka, but a viper is hiding. Nyoka yakatovanda mune zvakanaka izvozvo. Kune promotion inogona kuuya, but promotion yauya inotakura zvimwe zvinhu zvisina kunaka, zvekuti unozosvika pakudemba kuti dai promotion isina kuloketa ini nayo. The witness certain people in life wekuti maybe the husband wapromotwa kubasa, zvotodena kusagadzikana mukati mewanano, kusvika paextend yekuti vanhu vanosvika pakudivorsa. Murume kuti mari yawanda ane musikanzwa asisina discipline, vachine mari shoma, salary iri low, vanga vari mu good relationship, but salary payakawedzera kureva kuti paane hit, paane kudziya, paane zvavanoda, indiscipline inobata murume kusvika paextend yekuti vanodivorsa, nekuti murume awedzerwa mari, salary yaanani, ane mamwe maonero ari different. Yet murume nemukadzi vaitonamata kuti Mwari, muri yedu ngaiwanirwe nyasha, promotion ibve kwamuri, murume wangu ngaasimudzirwe. Asimudzirwa pane zvinosimuka nekuti munhu wasimuka. Kune zvinhu zvekuti mumwe munhu akauya kwandirizwa mufundisi, ndoda kuregera fodya but show me verse rinoita kuti ndisiye fodya. Ndikati atomboda verse, ukatoona chipepa chefodya chakatonyorwa zvakanyorwa ende pakanyorwa kunzi danger. Tikaisa mushona zvinoreva kuti hokoyo. Kureva kuti uda kudzwa kusiya hokoyo, hokoyo iwoninga, hamufu ndokukuvadza. But zvakanyorwa nzi ndokukuvadza hokoyo, oti ndiri kuda verse.
It's simple logic. Zvinhu zvinokuvadza iwewe kwete Mwari, kwete ngirozi. Iyi haisi nyaya yekuti kunamata kana kusanamata, kuchengeta utano hwako. Nekuti ukaignore utano hwako, even Mwari ariko, unoshamisika mamwe challenges achikuwira iko kudenga kuina Mwari. Because we ignore the principles on the ground. Powerful. Malozi aripo panyika. Baba ndinonamata mangwanani ano. Andizive ari musituation yekuti is about to go out, is about to move out of business, out of relationship. See mi masvika pagedre 9 amuvatenderi kubuda vanodzokera futi kumba nekuti jaya rinomuka. Direction inochinja. Imi makachinja direction yavanhu vari kubuda pagedre 9 vachida kuenda kuburial, makavachinja Mwari. Kubva panhamo ikava another lease of life, ikava another favor, vakadzokera back to the city. Guva ranga racherwa, burial vato ready to do it, asi nokuti vakasangana nemi. Mutsvene wakatendeka, Mwari wenyasha wamasimba ose. Vana venyu nokuti vanosangana nemi, vana venyu nokuti masangana navo, vana venyu Mwari wangu nokuti munovada. Ndinonamata a change of direction. Izwi rekuti out ngaribviswe Baba, taakutaura in. Tabvisa kubuda, taakutaura kudzorerwa. Kubuda kweupenyu, kubuda kweutano, tinotaura kudzorerwa kwawo, tinotaura kudzokera kwevanakomana nevanasikana muguta mabasa avo. Hakuna mweya yakaipa ine simba kana imatendera vanhu kudzokera back. We are no longer moving out. Munochinja goodbye to welcome. Munochinja goodbye kuti iwe welcome. Mwari vamasangana navo havarambe vakadaro. Vamasangana navo havangarambe vachichema nokuti Mwari mune simba rekuchinja masituations avo. Father, in the mighty name of Jesus. Breakthrough yauri kudai. Ini mamwe my instructions are behind. Ekuti ukaignore, unobreakwa through iwewe ne breakthrough yako. Unozaya zvinofadza kuti vana veIsraeri vakayambuka Red Sea. Mose atamanudza tsvimbo. Pakaparisanuka vakakrosa. But Mwari nokubva azoparidza rekuti vasakrosa, but rekukrosa mvura. Mwari nokubva ati kuna Moses, stretch your hand. Chivhara Red Sea. Kuna kuti kune munana wekuvhura, but unochengetedzwa nekuvhara. Nokuti chamavhurira kutiza maEgyptians, chamuri kuvharira kuuraya zviri kuteera. Zvoreva kuti ukavhura Red Sea, ukatanga kuvhara, unobatwa pauno nemasoja afara. Uchivhara unzwa kutsamwa takungatai. Ziva chamuri kukrosera Red Sea. Ukakanganwa kuvhara, unoteerwa nezvamuri kutiza. So pane instruction inouya after breakthrough. Kune instruction yaunofanirwa kuchengetedza inoita kuti breakthrough yako irambe iri muruoko rwako. Mwanasikana akamuka, ndokunga vanhu vakafara mupamese. But Jesu ndokubva ati ndine imwe mhariti, chamuri kufarira chiri kuda poriji. Unogona here kusustaina miracle yako neinstruction yauchawana after wareceive miracle yako. Usina bali maisha akanakira maji. Akaremusa kusvika pale ndokuti matopa profita mvura kwete mvura. Asonofuka kese mvura. Abana uzi drink pana water. Ukapa profita mvura. Kana munhu wamwari mvura unokapitira blessing. Rakareruka shoko kusvika pane Exodus 25. Vanhu vakaiti yaine zvipo vanhu vanotagava bhisi. The last instruction vanhu vositaurira vamwe kana vasina zvokunza vauye nemakushe embudzi kwete mbudzi. Mwari akasipinza giving kusvika pale nekuti kana pane munhu anotambura he must be a giver at his level. Kana asina mbudzi ngaamotsvaga patinotambira vati makushe. A sign yekuti he wants to work towards the things of God.
There was a purpose when pastor vaishandisira makushenos saka vaimiwa. So in other words, wakamirire ungamudaro sungita zvinoitwa nevanhu nokuti malevels takasiyana kuona takasiyana pachikuzo nokuti wakamirire pazira rako iwo mavere ako eground unofanira kukwaziwa weka maitiro ako viva unofanira kukwaziwa bati ipapa ndekuti wakatozomira dzimwe wakamiswa nokuti kwamba vanhu vasi kuappreciate vanhu vafika kutimbisa mukadzi akazora Jesu perfume haana kutendwa nevanhu ndiJesu kwedzi akati zvaaita izvi azviparike pasi rese aita zvakifadza bati vakava kukomberedza Jesu vakati what a waste. Usakatisa kuti vanhu vachafara nezvaunoita vamwe havazvitori sechinhu but mwari wako nekutendeka kwake anoziva kuti you are striking the ground. You are prophesying for the victory of your life. Saka wakamirire chakaita kutumire notiziva zvichida vanhu kana tinofungira kuti maonero vanhu kana kuti ikonomi yacho ngatichinzwa profita airwara but hatikungoprofita kubudirira ikonomi yange ikarwara. The word of God will prophesy victory to your life. So don't stop doing things towards the house of God. Mwari akakupa chipo nenyasha dzebusiness but problem yako unonyenga makastoma. Ndapedza newewe unoda kuprofitwa ipapa wese ada kutenga mainini munobroka dzano aishe ndinamatirei harisi kufamba mune bhemba rinocheka business. Hauchapa discount wakutopa rudo unosimuka sei bamkuru pamwe pacha udi kubatwa musoro batwa mukati memusoro say every customer vamainini pawaifani wakuhota uchisupplier wakuhota uchityiwa handisi kuzoti zvinhu zvangu zviri kufamba sei iwa uzoti mufambawo sei oza pamwe pacho kuda kupa vanhu namatiri mupepetero fusi namatirei handizo ndikabata mari inofamba sei iwo ukaibata uri kuenda kupi kwauri kuenda ndokwairi kuperera. Cheka kuti zvauri bishop hauna bhemba rekubvisa nzeve unouraya ministry yako weka. Every potential customer i potential girlfriend avachatenga vangutora wamvimba achatengei hapana. Satana Peter ane bhemba rake kubasa rake pane kuti ave mutendi ya girlfriend anotendeuka sei. Phone number yawakatora for prayer haisisiri yeprayer from mwana wesangano to pay inokura sei kusangano vanhu vakoka. Baba ndinokutendai nekuda kweshoko renyu mataura kuupenyu hwedu. Takagadzikwa pamadziro kwete nekuda, takashayiwa dzimwe nguva mari dzevanhu vangatiendesa kuchikoro, takashayiwa vabatsiri vanogona kumira nesu. Mukuvimbika kwese ndakasangana nevarume vanga vasingade imba, ndikasiwa ndine zita rekunzi Mvana, kwete nekuti handina unhu hwakanaka, asi kune mhepo dzekumusha dzinosvikira pandiri. Asi mutsvene waJehovha wakatendeka wakururama makarangarira Rahabhu, zita rikadzimwa rinonyadzisa. Baba ndikudeclare mazita anonyadzisa vakataurwa ngaadzimwe, mhepo dzinofufuta dzinosvikira pari dzekumusha ngadzishayiwe simba. Pachawira madziro pasi, vana pavachaenda kumadrugs vake ngavachengetwe. Zvirwere pazvichabata vazhinji, protection pamhuri yake, wakatendeka wenyasha. We thank you, Lord, in Jesus' name. Enemy must die. Ndiregere kuona runako kune zvinouraya upenyu hwangu. Ndiregere kuona chakanaka pane chinorwa nedestiny yangu. That beautiful enemy must die. The beautiful enemy, that Philistine, must die. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Baba ndirekere kunzivisa mbinduro yakubudirira kwangu, ndirekere kunzivisa mbinduro yamuchato wangu, ndirekere kunzivisa mbinduro yaministry yangu, ndirekere kunzivisa mbinduro yachamunoda tishibatike nebintu na upenyu wangu. Muchane wakatendeka
chinouya senge chakanaka icho chichiniparadza. I reject that beautiful enemy. I reject that beautiful Philistine in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kabadayasa, Menta Balande, Rigadahe, Maligadayasa, Menta Barando, Ipepe Shaligada, Manta Barase, Ibashale, Menta Barando, Ikataya, Menta Barasa, Yeketebo, Maligada, Kanta Barande, Ipepe Shate, Menta Karaso, Ibashalata, Yabandala, Mante Bala, Ikatarasa, in the name of Jesus. In the name of Jesus, I reject that beautiful enemy. I reject that beautiful enemy. Give me the revelation. Give me the grace. In the name of Jesus. Zvingava nemakata kuvengwa kana kutukwa, chandinoziva Mwari wangu makatendeka. Zvinoita sekunge zvinorema kana kurwadza, chandinoziva chinobatika. Chandinoziva Baba inovakika imba, chandinoziva muchato unochatika. Chandinoziva Mwari wangu zvikarema zvikarwadza. Ingava mvura yemara asi mune nyasha dzekuti itapire. Ingava mvura yepamara asi nyasha dzekuti itapire dziripo. Ndiri kudeclare every mara situation, every mara marriage, every mara project, may it become sweet by the power of the Holy Ghost. In the mighty name of Jesus, every mara situation, every mara business, I decree and I declare, may it become sweet in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every mara business, every mara situation, Baba situation which follow kwache, gari wemanohi, vizarake Jehovah, vilikubala, vilikuramba, vilikutikle mashoko anotapira, rekete mosa, manta palatiata, igata saka, ibashalade, menta paro, malikata, manta palatiaka, rigata kasa, menta palatiaka, ibashateke, malikata kosa, yabashalikataya, menta karatiakasa, menta palatiakasa, ibashanama, marabalikata, ibashatekete, menta palatiaka, kota palatiakasa, menta palatuseka, ishekete, mela basika, ibashalato, mikatarande, ibashatoko, mante palatiakata, menta palatiakata. Every mara situation, every bitter situation, I command you to be sweet in the name of Jesus. Every mara marriage, every bitter marriage, I command you to be sweet. Yabasata, Menta Balata, Ribashateke, Manikataya, Menta Balatiata, Ikeke Masikeka, Ibachalata Kanada, Ibasalakate, Menta Balatiata, Ibashahe, Menta Balata. Scripture never yet a lion came against Samson. There were three. A lion roared against Samson. If the one animal vision, how come the lion is against Samson, not everybody? So sometimes you look complain to why me? God is destined you for greatness. You know when never come but Mwari gakupenyasha. Mwari gakupenyasha. Shumba yangu ikachoa. Iliko shumba iluti wakavita. Mereti yangu ikachoa. Iliko shumba iluti wakavita. Business yangu ikachoa. Against your life, do not declare. Nyasha ta Kristu Jesu. Do not have favor. Iba shata kayande. Menta barakiasa. Monta bayaka. Iba shateke. Malikata. Konta barakiama. Meketa labasato. Iba shateke likata. Marabasiketaya. Monta barase. Iba shate. Malabazuka. Yeke balakiama. Miketayada. Riba shateke. Malikata. Konta baratiasa. One day he was passing through. Inside that carcass, a dead lion, there was something sweet.
Mwari ngagadzire uchi hwako musituation iyo. Business ranoda kuuraya. Mwari ngagadzire open door neprofit. Ikatabasatakaya. Menabasiakata. I prophesy honey. I prophesy honey in that carcass marriage, that carcass business. I prophesy honey in that carcass. Mushibaka fainomo. Wana uchi wako. Mumerekelele ya kufa. Wana sefa ya Jehovah. Jesus niggas hana kuparara. That carcass business. I prophesy profit. That carcass business. I prophesy honey. I prophesy honey. Dino profita uchi. Dino profita uchi. Mwana no ili kuparara. Dino profita uchi. Business dino kuparara. Dino profita uchi. In that carcass, I prophesy honey. In that carcass, I prophesy honey. In the name of Jesus. Yakatabosa. Mentabaladiata. Ibashateke. Chinenge zakufa. Nilikuona uchi. Chinenge zakuparara. Nilikuona uchi. Chinenge zakufa. Nilikuona uchi. Chinenge zakusemesa. Nilikuona chinotikika. Nezitara Jesu. Paine nuzi. Maibakunza nyuchi. Zinokatira upenyu wako. Ushima ya kafa. Yaima wanenuzi. Maibatisa nuzi. Zinokusema ngashife. Maigauze shinokuga. Wanakuenda karabiswa. Maigauze matesi nokano usimuchira. Reketebosha. Mentabaladiata. Marasake. Mentabaladiasa. Ipepekarigata. In this morning, Mangwana destiny yako, future yako, inaporofita uchi, inataura ni uchi, lazima kumapasua, lazima kumadokeo, lazima kumautanyema, zakananga, pamonanga wako, ezi para Yesu. Even the Samson, I am vine of Judah. They came alive. Jesus is the true vine. From the line of the tribe of Judah. But kuna Kristo akauya. But akaya sekunge chini chinoko visa. But Samson was akabarura shumba into two. Ukaitanisa old the New Testament walivura shakanaka. Jeremiah not dakatwa because also kunge uchi. Tunakutanga nyasha. Pachitu nacho shumba bana mtanga pale uchi. Abana mtanga pale uchi. Baka tombo shetu wao nunzi. Chaka seme sachitu nachikanua. Nunzi zikamarapo. Asimwarane pepos. Alichinangwa ni mwana wake. Wakatamisa nunzi. Wakakonze na uchi katirwa. Anizile kusemesa. Mumere chilemu business. Nilikurai nunzi toto. Natilekete mchato wako. Natilekete mesa nako. Natilekete calling yako. Ninoporofita uchi. Ninokisa kusema. Nauza kukamuchirwa. Ninokisa kutuka. Nauza ufaniwa. Nezitara Jesu. Nunzi kazive. Mwea kusema. Spirit of rejection. I command you to go. Spirit of rejection. I command you to go. Spirit of rejection. I command you to go. Ninoporofita. Kuzimwa penalty. Yuchikatichuya. Saudi wanadawanyai. Haudaungalikane pano. Haugalike pachine nunzi. Uchauya paine uchi. Hauzoke pachituna. Ukashika chaura chaku semesa. Unawana chako chikafu. Mwari ngaka zilefefa. Uneshinonoa. Shino semesa. Hauna uziza. Hauna hama. Unakusemesa pambelipelani. Wasikudema kuna mwari. Anokazira uchi mchituna. Anokazira uchi unosemesa. Imama mokushora. Imama mokuseva. Nilikuporofita uchi. Mchituna chocho. Chilikunua. Chilikusemesa. Mwari ngabidile nyasha. Numele chiyo. Nilikunua. Nilikusemesa. Ya wakunyewa neani. Ya urusepa. Business hiyo. Nilikusemesa. Nilikunua. Nilikunaura nyasha. Mwari wa Samson. Mapirate hakudalika. Akadotanisha. Akaona mwari waitabasa. Wapisa nunzi. Waisa nyuchi. Uchi wakazirwa. Nilikuporofita. Mwari gari vese. Kusema. Auze kukamuchirwa. Beautiful ashes. Mwari gati sedota. Gauze lunako.
beautiful ashes. Eketebosha, Marabasata, Ibasateke, Manikata, Konta Baradiaka, Ibeshatakasa, Marabadiakata, Merekata, Mate Baradiata. Wakatenda ipapo akaona kuchituna mwile uchi chituna rufu bati murufu ndokurupanika zvanga adye mutave neupere Mwari ngaamutsire vanhu vanga usingafungidzire vanonzi vakafa mukunamata maedheni ngavamire neministry yako vasati vaziva Mwari vanonzi ndeve kupawa Mwari ngaashande navo ndinoprofita uchi pachituna ichocho ndinoprofita uchi. One day I was passing by kunonzi kwazidoga kuwaterfalls ndichibva kuona ichikuseri babhawo ndakaona chimwe chigaba chakandiseka zvandifanirwa ndine mameseji akwazana mufono kuda kunotenga trinobva pa100 US 100 US pabhawa kwete muchechi nevanhu vari kunwa doro muchituna chakafa chakaora Mwari vakagadzika uchi uri kushaika kune anozviti vapenyu vaKristu. Mwari ngaakumutsire vanhu, Mwari ngaakumutsire madestiny helper, nyasha ngadzikulokete pasingatarisirwe uchi, pasingatarisirwe chinodyika, pasingatarisirwe mari inobatika mubhizinesi redu iroro rakashoreka nemaputi mukuhodha zvinenge zvisina basa. Ndiri kuprofita uchi mubhizinesi iroro maoko ako ngaaropafadzwe, mubhizinesi iroro maoko ngaaropafadzwe nokuti ndiye waziro zina mangwana ndiye muchene wakatendeka wenyasha. Ndiri kuprofita uchi muchituna, ndiri kuprofita munyuchi yakafa handidi kuona nhunzi, munyuchi yakafa handione nhunzi, ndaakuona nyuchi dzauya neuchi kwaita kuzomuruma asi kuti uzogocha. Mwari ngaakuitire nyasha murwendo rweupenyu hwako haushayiwe chekudya saDavid unoti I was young and now I'm old. I haven't seen the righteous forsaken, nor their children begging bread. Every spirit of begging, I command you to leave you. May God be provision in you. Lord, I haven't seen the righteous forsaken, nor their children begging bread. I decree and I declare, bread chimba vachiwanikwe mumba yako hausiwe kupema dzara ngaishawe mikana shumba ngaikupe zvakudya shumba iri tinokajuta ngaikupe uchi shumba iri tinokajuta ngaise uchi muupenyu hwako nyasha ngadzimunhu nezita raJesu nezita raJesu nezita raJesu nezita raJesu. Kwani sauti akadzoka iri Samson azvana akatenga ndokutarisa Samson unonyumwa naye ari kunotarisei shumba yakafa kudhara ari kunotarisei zvauva usingafungidzira kuti pane tarisiro Mwari achakuratidza zvinhu zvauva unoita kupota uchitarisa Mwari achakusurprise uchatarisa mune zvauifungidzira zvakaora ndopauchanoti Mwari agadzika tafura mune zvinosemesa musituation inorema yakaoma kudaro inonyatsisa mumereji yaora yakusemesa yawakunyewa nevanhu vese Mwari ngaarivhaivhe rudo Mwari ngaaudze rudo mumereji iyoyo Mwari ngaati murume wako kwaakaenda ikoko kunonzi akaenda adzoke. Ndiri kutumira shoko raJehovha, ndiri kutumira shoko raJehovha. Baba vakasiya musha, baba vakatiza imba yavo Mwari rakadai vana venyu, rakadai mwanasikana, rakadai mai yavo vaJehovha. Hakuna nhunzi ingapa kana nyuchi isati yauya ndakukonzera hondo, ndakukonzera hondo nhunzi ibva inotaura nyuchi nokuti mpakuda kugadzirwa uchi zvemuchina ngazvisudoroke ndakutaura rugare ndakutaura fevha nezita raJesu nezita raJesu nezita raJesu nezita raJesu. Mwari ngaakuwanire nyasha, Mwari ngaakupe fevha murwendo rweupenyu hwako. Ndiri kudenga provision yaJehovha isingabve kuvanhu inobva kuna Mwari, provision paministry yako isingabve kuvanhu inobva kuna Jehovha. Provision, provision in the mighty name of Jesus.
Nabasa kuzvisiya pane zvavanoruka against Samson, but end is out not to be. He killed more. He killed more in his death than when he was alive. Murufu wake akauraya vakawanda. Business irikubroka irono ikaime mari inotyisa. He killed more when he was dying. Mabuya apita akagaruka vakaleta hove zhinji. The nets began to break. They didn't lose any fish. The breaking nets must attract the miracle. Your miracle is in the breaking nets. Unena wako uli situation inosepa. Unena wako uli mabura akagaruka. Your miracle is in the breaking nets. Certificate iroro rakariche tuwapa interview. Your miracle is in the breaking nets. Your honey is in the carcass. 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 That lion carcass, may it provide for you. That carcass marriage, may it bring joy. That carcass business, may it bring profit. In the name of Jesus. We thank you, Father. We bless your name. We worship you, mighty Father. We worship you, mighty Father. Makatabosha. Merabazuga dabayata. Riba shate malika dabarando. Ye katabosha. Riba salika da. Metakaze malika dabayando. Iba shataka. Monta Maradiata, Riva Shadika da Costa, Yeketebo, Marigata, Mante Balukata, Siketa Volate Kinamara, Oba Sikata, Ipapa Shalukatasa, Metara Karakata, Monta Baluka, Ipa Shalande, Mesa Bae, Rikataba, Mante Baladiata, Reketebosha, Rikataba. Yesu anawashume kwa Juda. Alipa mchinjikwa urufuru wake wakati pa upe. Urufuru wa Kristo. Roma ngamuda life. Roma parai muda mahali. Uchi wakau ya patiri. Iya chifa pa mchinjikwa. Isitaka kamchira upe na urufuru wake. Shumba iyo ya kafa iyo. Kule wasilimu zwamti inechi kwa Jehova. Business raka broka iyo. Kana inecha pita ni munu wa mnare. Iyo rishashani swatu attract honey. Ilo ministry iyo inokasi wapasi but nobody mwari unenyasha nevano vake nilikuona uchi nilikuona kuchitunga ichocho mushumba iyo yakafa mumuni anotana kudzinza ane bredi dzinogadzishane dzakafa asi mwari ngaakupe nyasha mwari ngaakupe feva ngaakuvhurire masuo mune ichocho chinoti chakafa chinoti hachite Singata sikwelewana ndezvingaiti kuone shirikadzi nokuti ine murume akafa ine murume mupenyu anonzi Jesu nokuti anoti shirikadzi nenherera ndevako Mwari weshirikadzi nenherera ngairangarirwe shirikadzi mangwanani ano ngairangarirwe shirikadzi mangwanani ano ngairangarirwe nherera mangwanani ano mukufirwa imomo ngasangane neuchi hwake mukufirwa imomo ngasangane nefeva zviratidzei Mwari zviratidzei mutsvene zviratidzei wenyasha zviratidzei wakatendeka zviratidzei wamasimba ose kune yakafirwa mushumba yakafa ndinoona uchi mushirikadzi iyoyo Mwari ngasangane neblessing in the name of Jesus. Kazora mbili usiku mrefu wazuro nasi na mangwana usina zomungu ya ndani ya mbili. The beautiful Philistine was just a location to destroy the Philistines. That beautiful enemy sent to destroy me. It is a location for God to show up. That is a man. But now I'm laying on me now. Shikarema shikadi. Uchawa ushaiwe. Nokoti wali mufaili at the end. In the vineyard of Timnah, there was a carcass with honey. Muungama Jehova. Kada waka proga washikuna matai. Itaini nana ni business ao. Nyambe babaka tanzimwa basi. Nokoti wala kuna matai. In the vineyard of Timnah, may that carcass provide honey. Reta bayasa.
In the mighty name of Jesus. Just raise your hands and make a declaration. Father, I decree and I declare. Wazuno nasi mangwa. Makamuranga ni Samson. Yeshua yakauya against you. You gave him strength.